kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe ndati like this video. Kulike zvinobatsira kuti video rinenge richifamba kune hama neshamwari. Padikani first update yandoya nezvaumuzora nhasi update iyo yekanzuru yaitwa ma1 kanzuru yasiwa panguva yakauma. Vadikani kusakubva kwaMutare hakuna kumira mushe. Ndofunga muri kuziva kuti mavhenda akarambidzwa kutengesa manheru mumastreet. After mavhenda arambidzwa kutengeswa manheru, kanzuru yakapiwa mvumo yekudzinga vanhu ava yekuataka vanhu. Zvisinei sekuzwa kwatinozviita vadikani, even masikati kanzuru inenge ichikuonesa mavhenda ndondo. Saka vazhinji vaizoti kutengesa manheru kuri nani after kanzuru yaenda kumba. So zvisinei kusakubva kwaMutare, kanzuru yasvika ikoko masikati ichida kudzinga vanhu. Yasvika ikoko ida kudzinga vanhu, yasiyiwa yaitwa kanyama kanyama. Vadikani ndoda kupesera video kanzuru ichimhanyiswa ichitemwa nechibage vanhu vachiatakwa. Iyo kanzuru haina kutozoita zvayafambira, yatanga hayo yatorera vamwe vanhu zvinhu zvekutengesa asi yamhanyiswa zvakaipisisa. Vadikani vanhu vari kutaura ivo vachiti toraramira kupi. Ipapo pamuri kusvika muchitidzinga ndo patiri kuponerawo, patiri kuwanawo kabasa kekuti tiwane chekudya, chekupfeka, chekuendesa vana kuchikoro, chekufuga. Asi imimi munosvika muchida kuti ataka. Toita sei ivo vabva vaataka kanzuru? Yoti muone video, wapedza kuona video taura zvaunofika comment section kuti ndiani ari right. Kanzuru kuti iatake vanhu here kana kuti vanhu vagona zvakaipisisa. Ndatione this video. Next update inyaya ine rufu mukati, inyaya inorwadza. Vadikani ndatiti rest in peace kune avo vaviri vatisiya. Ngavazorore murugare, zvinhu zvatinge tisina tarisiro nazvo, zvinhu zvatinge tisingafungiri kuti hama dzedu dzichatisiya dzichida kupinda mutown. Vadikani kumasvingo kune bridge rinonzi Mucheke bridge, ndo bridge riko kumasvingo. Bridge iri vanhu vakatombobuda vachicomplaina vachiti aiwa dai maitiitirewo kuti muise tumaways, nekuti ipapo pabridge ndo bridge rinoshandiswa nemunhu wese kana achipinda mumasvingo town achienda kumareserva achienda kupi, ndo bridge rinoshandiswa ende karingori ka one way. Vadikani zvinorwadza tarisirwa sad news kubva ikoko. Gonyeti nekombi zvaita accident ipapo zvaita head on. Zvaita accident vanhu 2 vafa vari munzira kuendeswa kuchipatara. Kumasvingo hospital vafa vari munzira kuenda kuchipatara. Tichingoti rest in peace kwavari. Ndichakuisirai short video ravo. Wapedza kuona short video hazvirevi kuti maupdates apera, ndine last update. Zvinorwadza zvinosirisa ende vanhu vaichema vachiti aiwa dai makatigadzirawo bridge iri makaisa kana 2 nzira zvinomeka sense, nekuti hanzi ndo bridge rinoshandiswa nemunhu wese, even vana vanenge vachienda kuchikoro nevamwewo vanhu vanenge vachienda kumabasa nevamwe vanhu vanenge vachienda kuHarare, ndo bridge ravari kushandisa. So yoti muone video. Vadikani macases atiri kusivha macases evanhu vari kufa neaccident. Ndatimboone this video. Oh yeah, this was a lot of very about it. Cheke bridge radonetsa zvachose ende inongova iyo way yoga yokuti munhu apinde mutown. Even vanobva kurenji vanenge vachipinda nebridge roga ndiro roga. Handizivi kuti kuchimusana uku kungagadziriswa here kukavawo neway dzikavawo 3 kana 2 zvadzo zokuti vanhu vapinde mutown. Isi kokusenga vanhu hatisina kana mari. Problem yecongestion pakufamba
nenyaya yebridge redu 1 tine bridge 1 redu rokubuda mutown mumashingwe tichienda kulocation kwaMucheke. Kana mvura ikazara pachimusana apa tikwanisi kupinda saka taikumbira kuti tigadzirwe kuti muchisana icho chinake. Somwe renovation yekuti chimusana bridge igadzirwe kana kuti uko kutara kwedu kumain road kugadzirwa zvinogona kuvaremera handiti, but dai pamboitwawo nguvawo even chero vakaitawo nguva yekuti maheavy vehicles ambomirawo kana yapikawo masikati apo tisina dambudziko ranyawanda, asi maheavy vehicles akambomirawo. Vakadzoma edu ari kukomplainawo time dzavo hadzisi kunyatsobatana pakuuya kumabasa kwavo, saka tokumbira kuti mutipewo road yetu tikakwanisa kushanda nayo tichipinda mutauni nekubuda vanhu vachikwanisa kuwana transport yavo zvakanaka. Chimwe chakukonzeresa mota yakasvika pabridge iri kurova lolo dai zvokuti ministry of roads yagadzirawo panoti kuisa jecha ravanoisa rea because kwakangonaye jecha rayasimuka at least mota yakasvika pabridge ikapa nyange kune conjection mota dzakapfuura apa dzichifamba speed chaichaio because wasvika pabridge uri kureduce kuitira mapothole anogadzirwa paday neministry of roads. Then city council yakwanisa kurenovatawo kana chimusana chongoti at least chobatsira kana pasina mvura pamusoro pebridge. Congestion inenge iriko sometimes inogona kupedzisira kutozobuda dzimwe mari wabonderana. It's a long process kuti pamwe wagadzire nokuda kuti nyika yedu yanhamira zvinhu zvakanaka, but kanzuro ikangorenovatawo zvishoma shoma zvokuti apa pakwanise kudini. Next update ividhiyo remunhu iye ari kutaura kuti Vision 2030 chakasungwa neZANU-PF achitsudzunurwe. Ndozvaanga achitaura kuti hatife takatsudzunura chero makataura makamuka muchita sei hatisi kuzochitsudzunura, takasunga anzi wawatai zvenyu kusocial media but Vision 2030 takatoisunga pasi nekudenga. Doti mutazva munofuka mucomment section after wapedza kuona video rake insatirari tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Mutemo kuti mutemo uenderane nezvinoda pati tinodziisawo kuparliament yeZimbabwe kuti mutemo iitwe sei ichinjwe. Tiri kunzwanana here makomrades? Saka astage patasvika ezvino izvi ma-resolutions ese atopatsanurwa kuenda kumabazi anogona kudii kumaimplementa. Naiyoyo resolution number 1 yatokandwa kune legal team nekuparliament for implementation. There is no reverse gear. Manzwa here? So kana muchitukirira nokudii muchifunga kuti pane chichachinja hapana chinodini? Igear forward. Mota yacho yamakwira iyi haida reverse, inongori negiya rokuenda mberi. So vari kupopota tiri kunzwa sokuti vari kuti moda 30 term. Resolution number 1 haisi yezve 30 term yamuri kutaura. Resolution number 1 haisi kuti tichadzokera kuma-election kuti tielekte futi vamunangagwa nema-MP ketatu. Resolution number 1 iri kutaura nezvekuextenda current term to 2030. Saka hapanai third term, hapanai breach yeconstitution. Vari kupopota futi ava vari kutaura kuti zvese zvakaitwa izvi zveresolution it's in violation of the constitution, it's in violation of the law. Hapana mutemo wachiorwa, hapana constitution yadini yachiorwa, nokuda kwokuti hapana ichachinja, hapana ichaimplementa. Kana tichaimplementa resolution number 1 tine tatoona kuti constitution nemitemo yeZimbabwe inotitendera kuidini kuimplementa. And taisa committee yedu yesterday takashedza ma-provincial chairman, ma-provincial PC, ku-youth, ku-league dzese dziri 3 tikaudzwa navachinamasa kuti next week vari kuunganidza mageta edu. Ivo ava vamati vana advocate mavatani advovo ivava vana chasi vanani mageta edu ari kugara pasi oti topinda nepapi kuti tiimplemente resolution number 1.
So the legal team is now seized with the matter. Parliament is also looking at all the laws, the constitution Zimbabwe, electoral act Zimbabwe. Vachitsvaga kuti isu separliament toitawo sei kuti tiimplemente resolution number 1. Saka ndinoshama kuti mumwe anenge amwe hake mutoriro wake kana kuti aputa mbanje, apa futi hausi lawyer, apa futi mabhuku mashoma, asi une uchingobobota uchitaura kwausina kuswera. Siyai nyanzvi dzidini dzitaure, siyai nyanzvi dzakaitira kuchikoro mabhuku iwawa omutemo dzitaure, kwete imimiwo vanongoti vabva kubhawa unoda kutaura, vabva kupi unoda kutaura, pasi nazvo. Chimwe chondoda kutaura ndechokuti